Dedica, these days, Mfungi, I'm really proud of you. Elder Anguka, Zozo, yaka kuna maima zwani. Nokuti pastor chawe chawe waka zoka. Ah, chichi noto yetu zidezi. Maitula muru kuita zoka, baba. But mama, it was it. Mapa dramu demazano. Uko zwa nega tani mwa. Mani kwa kutanya, zidezi. Ano dinga. When it comes to me, Daddy, to praise and worship, when we saw him go and Taris at Taris, sure, in up a man you can end up with what Daddy, and I got Taris and machine as a Buddhist summer demons as well. Tinotenda Mwari vana vangu. Zvese izvi tinozvitira kuti Mwari vapiwe mbiri, noti kuti titore church, asi kuti Mwari vakudzwe uye vanhu vabatsirwe neshoko raMwari. Ndizvozvo chaizvo. No, zvandinoda kutaura kuvana vangu. Ndoda kuti ini sevana vaelder mufambewo nenzira yakanaka. Zvikuru ndinoda kuti muroorwe muchechi. Hatiwa watanga. Aiwa, uchiona nichitaura kudai, zvinobatsira. Hakuna chinhu chinotaurwa nemunhu mukuru chisingabatsiri. Uchiona tichitaura kudai. Ini namama venyu tino mufaro muhombe. Chaizvo. Takachatura muchechi imomo, vanhu vakafara. Zvino muripo, muri kufara. Hachina kana patakamborwana mai vakwa. Nenyaya kuti takagona kuteerera shoko raMwari. Zvino ndokusuvira kuti zvidaro vanhu vano. Ndizvozvo chaizvo. Inini zvangu Daddy, when it comes to me, musatombofa zvenyu makandityira. Ini I don't even mind kudana nemukomana wemuchechi. Vemuchechi ndo vatotoda kuita kuti tikudze chechi. Isuwo nevana vedu voramba vachingova musemuchechi imomo. Tinofudza chechi. Amen. Ndanonoka kupureya, ndinoda kumhanyaa kuchechi amai. Makutenda? Enda kuenda. Ah, alright. Ndinonoka. Ndakaita mbodya zvedu achangobudisidze. Baby, did you lock my channel? I thought of something that we should really do. You and your crazy ideas. There's not a crazy idea. What is it then? And it was your tea dampoo to my sister who got an apple of mush. Oh, yeah. Yeah. What happened to her? Not the other. And my responsibilities and everything that things are at one day and she no kumosha they are tight. Okay. So I was thinking continue me but once I'm to arrive. Oh yeah, baby, you're right. I think it's a very good idea. That don't was funga would go say my nino as nga weapon up since this man. Sure. I think that's a very brilliant idea. So it doesn't even baby. My yoga to chant if I know to mbonjipa. Mari Mari Mari. Baby didn't know it's all Mary and the Nagutumi. This is what I'm Mary is. Mary and Nambone. This one I'm coma Mary's only at Sagus Rabbi. Voice on the day and then it's not generic. This one I'm coma Mary. No, this is a baby. Yeah, even David Nagutumi Mary in an education. Let's go. Nagutumi in an education. I told us by now no watching this don't do the things in him. Netcation system miri kumazwano kaikutumirana na nayo mari across all networks kuzvamuri ni masalad acho nai baby aiwa baby netcation iriko system is all right waka register here auto izive all right zvandira kuita cherega ndisiye ndatumira mai guru vako mari handi enda kuti varege kuzoya pana apa kozvano kuna kuti kanganisa ndika vakadzwe kumba vanofanira kuramba vari kumba ndinozviziva kai that's good all right so ndauti ndinokuregister izvo zvandirika saka zvatochiita panapa chirega tibude titume chimpanda changu chijiji chiende kuno pamai guru vako mari so that is totenda kunodi kunokuregister ndika bebe
sure? Oh yes, baby, I would do with a little minding and running around this whole place. Thank you. Yeah. Sure, that's good. Mm-hmm. I knew something was cooking up with a real smile. Thank you, sis. Yeah, it's okay. I would really want a minding. Okay. Because you were, I was a boy. Come on, with my mood's tilted. Hey, then I would have a minding for good. Don't make me feel jealous, yeah. Don't feel jealous. You know I love you. You know I'm very territorial. So of course. Okay, that is my case. So stay away from my sister when she comes. Has something changed about you or something? Your hair, your look, your smile. You really know what you've been taking care of me ever since you got here in this life. Really? Yeah. Oh, that's why I love you, baby. Love you too, sweetie. You make me feel like 2.5 a man. Oh. Not like 1.5 men, like 2.5 men. Hey!
yesterday. Yeah. You take the stress away. What? Like you've been standing there like forever or something? Hi. Yeah, baby. How are you? Ooh, it's been a long sunny day. I'm hiking over a stair. It wasn't just a day. Can you take this stress away? I missed you, my baby. Come sit here. You look so tense. Yeah, I am. Tired. Really tired. I love you. Don't do this in Nairo. I love you. Tapiwa, I try as this and wanted to know good, but also zone. Don't do this. I love you. Tapiwa, are you for real? Baby, I am for real, baby. You're not gonna break my heart, is it? We'll never do that, baby. I love you. You're not going to use me in dumb music. Sure. This is so. I love you, baby. I love you. I've tried, I mean, like we've been married for 2 years. Yeah, but that doesn't mean you shouldn't teach me how to sing. Okay. Don't you worry. As long as you're willing to put in extra efforts. Yeah, I'm willing to. That's okay. Fine. Cool. I thought you guys were coming together. Yeah, I sent her money in the morning. She told me it's like afterwards. Oh, really? Yeah.
Well, maybe I think because I'm an affluent, maybe she's class. Yeah, maybe. Mm-hmm. Don't worry. I don't see that I have to go to the kitchen, don't have to what to do. Oh, my baby. Mm. This is the reason why I came home early today. Huh? Mm. I prepared something nice. You prepared something? You're going to bite your tongue. Okay, what did you prepare for us tonight? Lasagna. Oh, really? Mm-hmm. I hope I didn't ever tested a bachelor's lasagna. Okay, you're going to see about that. Let us all put that in my name 2 years. Don't you worry, baby. I'm always good at what I do. Okay. You know that. From singing to. Ah, so far, I'm normally. I wa kana problem. This was your baba. Thank you, Pastor. Bye bye. Ah, Mbundis. Eh. Nobody phone. Ah, was good. Ah, was good. I wa no funga kune. Bano popota shwa phone. Eh, obvious. Eh? Ah. Iwo ma phone nawo. Pano ti ma Facebook apa. Pano ti ma WhatsApp. Vatonzwa izvezvi nekunzwa minana yenyu yamurikuita. Ende vari kufara. Eh? Havangakoni kani baba muri kuita kudhirisa ndo chaizvo chaizvo izvozvo obviously vanotongonzwa vakatonzwa kare aiwa mwari ngaakudzwa tozvitenda shuwa izvozvo chero ndinonzwa kufara zvingaiti baba mama nadidi chamboenda kaptown ndoda kumbonoita tumbopractisa masongs atoda kuimba like next week, the team young praise and worship. Then you must put the sun on my face around the Bible. You should talk at home. Pagana Kamana, no father, and so on. Eater, the doctor is Rabuti, Murambimchi, Namata, Mishkuru Zirana, Kuikari Jawamwe. I don't know so natives. To that satisfaction of the woman which take right away, so. Zirambichi, Chifamba, Sukunamatira, to Maraba Quinty Sembay. Maringa ku trace wakanaka uropa fast kuna mai. I'm just proud of my kids. My bachelor manager so shokoka. Nemaitira vanoita zvinoramba chikupai wochiremerera inimi mukereke ndinogara ndichinamata kuti mwari vana ava zvipoi zvamakandipa ifunga pane pandakashedzwa kublawayo kune imwe crusade iriko zvikanzi baba toda kuti muuyo ndafunga kuti shaireti ndimboenda naye unenge magona diti unenge magone so powerful pasoka mwari kuti zvenyu mfunge Ndotoshaya kuti ndodini ko ini ndoita vekuita sei kuvana ava. Mwari wakatirangarira. Zvisingaiti baba. Baby, you know what? What? I was just thinking, since you're saying, you know, you don't want me to sing for girls and all that, is not your boss misbehaving? Don't let me hear you sing for him. Seriously, don't. Like I told you, I'm not saying, but your boss as well should be behaving at work. He does. I won't even let him close to me. Because I wouldn't want to share all this. Yeah, I know you're too territorial. I know. Don't worry about that. Talking about being territorial, I won't say who is much more than the other. Really? Yeah. Amen. Kana chokubata
Akuna. Nenda mfuna mwema. Kupa nga kufone raini, ayi, wale gire kutawara kushone, kumba akuna. Nigada nga kuchumira kani mai panda kuchumira mare papers. Ha, my sweet. Pamuna gani mfaru kawa kuti angu, angu ya kuna. Jeku, kwa hini unakundu zere kutimbe wangu za marishuka. Ha, ime, asuno kanya niko isu. Inu sabar se ya kumuna mwema. Inu nga kwa raini sisi. Ha, njiri raini. Ayu, hati kushone. Ayu, hati kushone. Look where we are today. That's okay.
It's okay, baby. Son of a bitch, don't beat it, baby. I want you to withdraw money, huh? And then you take money out for shopping. Then you wash Nenge Shango Shota, then you give her some of your clothes, and it's okay. It's gonna be okay. It's gonna be fine. It's fine, baby. It's fine. Waziita wakakuanta uchitapa na chapu Bata waone kwa nazama Chenga ye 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 Hidden sing Hidden sing Pane zvamuri kutiitira zvimurodzi mune vanhu muchipeka makadai so. Guys, iwe wezvine mhosva. Baba vako hari kuti uchenge asi kana vatsive muchechi isusu tiri kuenda kwatienda uya hara. Akatenga zvinhu. So ini neendai. Hamuna kuonana pane. Hamuna kuona. A whole new look. My name is Moshe. Come and give me a hug, my lady. My little wife. Hey, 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 hey. My little wife.
She looks so beautiful, eh? Yeah, she is. But you know that my world is not complete when you're not around. Oh. I miss you so much when you're not around. Sure. I'm not going to know your name. I'm not going to know. Chico. I'm just saying. We're doing our shopping, our scan and shit. I'm a fashionista. Probably if I was going to buy one clothes. It was a very good choice. I'll be telling you, baby, go back, please come, go, come, can you turn around? Mm-hmm. Yes. I think everybody's going to say nothing about him. Like, no, that was me. I was trouble looking. I remember. And you are looking so funny, so Asta nu
mburi mimi nongo shiti muno imba nisa nambu kunza imu chimbe maini nga kaneri nga emye sikiwe msato mwitangu sisiwe nyo alpano anekuna kwe shiva mku Mazi wano kufonde wane wasikana, wama chidi traka pa mafoni pavo, wama wachidi hindi Heee, lazi wa mtinema Ndangu kwa hiyo Ndangu kwa hiyo kumari, amuna kumbo imba Kwa manyazi, amuna kumbo imba, mama kato shukari Maini nika, let's do this another day Bamkuru ndo kumbira wa mungo ndi imbira uka wani Ndo kumbira wa bamkuru Maini, nanti jihiri mwini Haa, bamkuru ndo kumbira wa kani Maini Hatino imba inini. Ndio kumbira avo. Masikana wano nyungudi. Sisiwe ndio aida kutaura chokwadi. Rai kudzai kuti. Vakabude mu crowd muzere vanhu kuzondi haga ndaimba. Ha kunyepa bamukuru. Ndio kuti mumboto ndiimbirawo. Sisiwe sisi sava. Ngoti imbira yo ndokumbirawo bamukuru. Ndio kumbirisawo bamukuru. Ha. Not today. Bana bunda bana. Zaya ngombo usikawo ngakashinda mamani mamani. No, no, that's fine. Eh, wakumana wakati badala majero wae wawe. Ya mare kesha kitori kwa samu. Ha. Ndakati kesha hika ri pano kesha chigosika gaide mbenga ndi. Ra chita kuti mbari yenu mbenga izo zandika. Yeah, all right. Ane wakumana wangu china jere ndo kuda motika about 3 ali. Ha. So they are going to come I think in the next 30 minutes or so, but ndokumanya ndo meeting kwa mboya ndika. Right. Saka kana vauya ondi bata ndi ka it's okay it's okay it's all right, all right. Pinda mtao. Nguva ifuti ndava fonera vachitaura pano. Vachangobuda manje manje. Zvokuti kana meeting yacho isati yambotanga. Ha, okay. Rege ndava fonera ndivabati tinzoti, hey. Hello, Dad. Kuri kuti. Ati, ndokusika kubata kana kuona mhuku, eh? Oh. Ko meeting izvi, meeting zvazotanga nguva ipi? Okay. And I'm going to get up from the board. It's
okay. Laugh with it. Okay, bye. Okay, Jack. Alright, my Bamba Bo Gulu. Okay, bye bye. Uyu wana sei skiriri dona mdara wangu. Uyana shupapa sasha mwa grafiki. Ah, bado mdara gawa ruda uchekirisa. Just imagine police wanga washikari. Mota dziki chakwanywa kana. Eh, mawani wangu. Bada aine kutora big. Asi mdara wewe unobata mafonani. Ah, bado I big hapana pepe. Changana zvose wachiona sei kadi gotaura mdara. Ah, ti everybody also it my wrong ideas. Wo wane nyere man. Ah, chizuti chacha kufairi. Ah, unoro wane nyere, no fail. My virginity. Tapiwa ngoshindira umandara wangu Tapiwa. But you have promised Tapiwa. I promise that you won't catch me. Don't touch me, I said don't touch me. Basarakabatwa. Mwari vachiita minana. Basarakabatwa. Asi ndakafara zvangu.
ndaisenderwa nevana hanzi ya baba na mai ereja. Baba na mai ereja. Moyo wangu wakasununguka. Mwisho makaita. Chinote na mari. Mari vai washuwa pali. Ita basa rako. Andina chakaipa. Chanikaipa. Asi unofara nukuti madzoka. Ende mari vai kuchengetai. Atakapinda zuru. Ndopatika tuku airport Harare. Zvino ndokuzotravela manheru. Uya futi kuno ndokunosvika pane zvimwe zvaida kunoitwa itwa tichiswa kuno taita. Nhasi ndingachirira ndidi ndinoona vana. Asi chandingataura ndechekuti kuneta. Handina kuzorora. Apa mira paiti. Kuzorora chaiko chaiko. Saka zvandoda kuti ndiite. Ndinoda kuti ndizokuona iyi. Kana zvichibvira nhasi manheru. Tumboita meeting, tumbotaura, timbo nekutipa nezvimwe zvandingati ndakangozarurigwa naMwari. Kunzi apa padai mafambisa makadai, padai mafambisa makadai. Asi nekuda kwenguva yedu yatinayo panguva ino, hatina zvatingakwanisa kutaura. Aiwa, takasununguka baba. Asi ndinotenda. Ndinotenda. Tichataura manheru, asi ndisati ndaenda zvangu. Ndanichiti timboita munamata. Pakanaka, timboita kamunamata, okay, tukadiki. Ndinotenda. Well, thank you, Jesus. Asinamata. So we pretend as if it's not happening. And why do we turn a blind eye to such a social illness? Why if this thing is destroying our families each and every day? Ndifambisa kusvika ndidzoke mumusha ndiri mutano uye ndiri mupenyu. Haleluya. Mwari ndava kutaura zodzo renyu baba mumusha. Haleluya. Ropafadzai baba. Yes. Murambe muchizarura Jehovha. Thank you. Muchizviratidza pakati pevana venyu. Yes, Lord. Haleluya. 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 Glory. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you. Yes, Father. Amen. Ndati ndiri pakati pekumunamata. Ndine zvandaratidzwa naMwari. Hanzi pavana venyu. Simbisei munamata. Tinotenda. Pane nzira dziri kuda kuedza nadzo muvengi. Asi tisingati. Nzira idzodzo dzinoakomodetwa. Chinongodziuraya minamato chete. Tinotenda. Ivo vari ipapo vasvedze padhuze. Nekuti Mwari vairamba vachindizarurira asi ndaona kuti handingabudi ndisina kuzvitaura. Ivo vasvedzei padhuze varambe vari pazvokwadi naMwari shoko rigare riri mavari. Baba vari pazvinhu zvese kana tatoti Mwari kana vatogadzirisa vanenge vashugadzirisa. Inini regai tionane manheru. Handichamiri hangu sezvo hanasi mai havana zvekuti kubika kulezi mungandidana mubhedhumu iko bhosi vakasvika ndoita sei. Problema wambosvike kulezi mahwani mudara wakazondipindira ndiri muno vakana watombokupindisa
ende nazvo mbutiro temi yakareba ndine ofu dzimba humudoke ndiriko ayo akana ndondwani kuri sei basa basa kuri bo andizi auma akukwa kudza ndiri yakuno andizi ndapana rokuzvisa ndizvira nojo that day wakandibvudza kuti ndidarewa yeah obvious kuri sei ndiri ndinoda kukuda umanje sure sure tisamana chibogaya ndinopinda andizi but chandiri kuda ndoda kuti unyatsondione yakamudhara kuti wakufamba sei because kufumbonyatsokunzwisisa ndoda kuti zvese zvavanoita mudhara vanonditaurira saka just keep your phone on ndeichingo update saka unotudza hapana kana pressure unozvajika kwambeta saizvozvo zvandiri kutaura sure zvese inini wacho ndendatovakondese zvandinini zvangu ndendava zvese zvese andiri kuzvona zvinenge zvazvako zvese zvese izvi zvese zvinenge zvazvako kangodaro chete unenge wagunakutamba here namuaapana kana ndikutokudza end uchandikudza here asikana zvino vanobvuma here vanhu vako vekuchiiwo vanamai vako vamufundisi wacho vanonobvuma here ya iwoputi vanonobvuma gogo kuzi vandakamuudza iye hana kumbozviramba chinonetsa kange chekutika vano vachanoramba mai vako ndinozovaudza sei ipapa gogo handitombofungi kuti vanoramba nitapi wanondida gogo nyange mukomana akakuda vana vabereki ndo vanoshupa gogo tongonoona tasvika ikoko imi mudhara bosi chimbonyatse kunoziva kuti problem yenyu imini ndechii murume mukuru asingakwanisi kana kudzikama makaita sei kwenyuno zvakundibhoha because this is not for the first time wakambozvita futi zvine chirisikana chacha chekumashava and they expect me kuti ndingoramba ndakangonyarara ndingoda kuti ndiite seiwo handi ndinda kudana here kuti uye kuno kwanamusikati nzwisisa ndosivanakaukanganisa nanditika I'm very sorry but pane something zvandafunga kuti tigadzirisa relationship no hatina mamwe magadziriso atinoita ndakakuudzai mudhara bosi da kuti imimi muri wangu namai guru ari kumba tiri two chete imongosona kutingoti pano kuita sei baby handi uri kuzokoro here kuti ini ndiri wako handiti ini ndiri wangu iniri wakowo handiti chinzwa be chinzwa shai pane zvandakudandira kuti ndikuratidza nditika pane zvandoda kupa surprise kandoda kuti ndikupe isurprise of course but panguva imwe cheteyo ichi isori yandoda kuti ndikuitira nditika saka uya kunowo kuti ndimbokuratidza ndinoziva kuti uchafara zvako inguva yekuti wakatsamwa handigoni kuramba kuti wakatsamwa musikana wangu handiti iam very sorry ndakaukanganisira sorry handitika naisauya nhasimboratsonitsana kuti murume wako wakambomupei neiko hama yangu rudo rwei runorwadza vazhinji zodzo chaiyo munhu wamwari ukada kuona kuchechi munai muri mose unoti muchechi iko zvino vanhu vainetsa muno mumai mose nokurwa nokunetsa namahure ose vakatendekusa ose inyasha dzinobva kumusoro kudenga unodai mwana wako unoimba unodai kukeyboard wako mwana uripo ufunye mai mwale nyasha dziri kunduruka dzichibva kumusoro kudenga kugore rinoka gore rino ndinonyatsonzwa kuti nderangu unozoti vanhu vazhinji vari zvishuvi here zviya aiwa mwari mwarika imba yako ka mwari vakakupa zvako ndinova kukudza mwari zvikuru panyaya iyoyo ende vana vako vanoteerera chose haini vanondinzwa kuteerera chaiko ndakaromba padzwa zvamudini yese gore rino ndiri kutarisira muchato haungakoni muchato pavana vako vaya muchato mukuru chaiwo unotodonha pavana vangu vaya ndiri kutotarisira muchato mukuru muchato unoitika paya vana vako vaya ini vana vangu vanoita zvikukutu mai mwana zvokuti mwari chae ini mwari unombaendiwa vasikana kufunga ko wakakomborerwa iwe taita noko apa pindai anoti disday panyanzi aiwa ndo understanda bebe ndinda kuti shaikani makeza
Mutsamotikari, pane zvandoda kuita. Chingomutsa ndokumbira woni mutsaura. Chingomutsa chete right. Chingomutsa, haundi drive nhasi handi. Chingomutsa chete. Mutsa. Mutsa. It's okay, mutsa. Mutsa. It's okay, yamuka. Right. Ndokumbira kuti mboi drive kuenda kumota. Chibadzo, how does this feel? Muri mom, ubuzo sei. Here go. Pinde, Wow, your name in Bamana when you pan. Hey! Katamundi, surely, William. Zari, my sugar, not on the woods. I was a rose tango of Puputa. Pamora shop to Ramanangu, Usa Peng. Kunoskara, now, who zivi? Hey! I am going to tell you about it. I want to tell you about it. What would you be? Mandy, I tell you. Oh, Yes, we are speaking in motor area to our airport. No motor is going to surprise. It's your car. The papers and everything are in your name. That's a surprise, I'm sure. Just want to say I'm sorry. That's your car. Get out! It's okay. So about this car, I don't know if you just say now because as you go to the new and motor from Bantus in the motor. No, on that baby. Don't worry. That's why you need to go to the little. You need to posit as whatever I'm there. You need to be there, little. Right. What I'm going to do is that you know, Zandi Rafa and Abu Ghara. Like they are promoting a show big floors. You know this. Don't promote a show big floors. And try to include in the system. System miracle you and then you just think only for my posters as well. For one something which is really smart, you're in motor. Oh, no, yeah, yeah, that's it. Don't forget to give me a call. Wakataura wakati, kune nguwa ya kujara,
nenguva yekukohwa zvino mwari kwachavo vaona zvakakodzera kuti vakohwe pavamwe pano mashoko angu makuru ari kuna mai vasarawo kuti ngavaramba tinyengetera vachiuya zvekuchechi tinoti mwari uite tariro navo izvo ndoti pakuchema kwavo ngavacheme zvine tariro nekuti iro bhaibheri pacharo rinoreva richiti hakuna munhu akaberekwa nembereko yemunhukadzi anogara pano kusvika zvarini saka ndongo vakukudzira kuti vauye kuchechi vaonewo mazano kune mamwe madzimai nekuti zvavawira izvi hazvina kutanga kuwira iwo mashoko angu vamwe ari kuna nababa varidzi vemwanavo kuti ngavamubatsirewo panoenda vamwe kuchikoro nezvinoitika mukurarama zvese azviwanewo kozoti zvekuna baba ivavo ndinoti nguva ino taisiyira kwamuri kuti kana pane zvimwe zvairokwa zvamunazvo nemuwe ndiko madoro ndikukudzai kuti aiwa munhu muroi uyu ukaona munhu awo kuti chero ukabva chero ukauya zvokuti ndoda sadza chero anokunyima sadza imungona ndimwe doro aiwa munditorere doro asi ndouraya munengena wangu kai kunogotora doro rangu mada ndowedzera masiku maazochema munhu here kana kuzochema doro aiwa doro rangu saka doro munotorerei ndimudhara kavo ndivo mudhara ndiwa nesrv yavo kai manje nhasi awacharega ndipinzire madhamu madhamu sei namubata mudhara atori pachikeni ini akatopaka padhuze nepaflea market baba pinda izvozvi madhamu hanhasi ndamubata iyai muri kure zvakadi ndikudepa aiwa ndototaurai chokwadi madhamu uyai muvabate mudhara ndazovabata Please, I know you've been hurt by men who don't care. You gave them your care like a child in daycare. They turned it around and now it's a nightmare. But you can trust me, 'cause I will be there, yeah. I'm gonna be your sun, shining through your day. I'm gonna be your moon, shining through your night. So I'm in love, baby, this love feels like melting heart. Tipedzerani. Kuti mwana ndemuoni. Mwana raigara. Mwana anoti kuti ndashaya kusodera.
Wasiita wakafuata
kana mumangara vana baba usabude mutima ndinotaura ndinorayira muringa dzivaki vechidiki usapisana umandara vana baba musabude mutimba ndinotaura ndinorayira muringa dzivaki kana wada zvekunamata worevesa kwete makuwa nekuti upenyu kunoparara isu chedu kuimba ameno mukati tera asi mukaterera muchapembera mazano marayitanwa zvakataura musakangana musativenga musambotsamwa imbi zvenyu muchapembera yochema pamura samatenga imi shekumusoro kudenga itai vana venyu vasapenga upenyu chipo hauzi wekutenga yochema pamura samatenga imi shekumusoro kudenga itai vana venyu